Maita henyu amuoneka. Tinokuchingamidza muchirongwa maichisambashow, chirongwa chamanga makamirira. Chirongwa ichi tinotaura nhau dzinobatika, dzimwe makadziona, dzimwe makazviverenga, zvimwe zvinongori zvishuwo zvemwoyo yenyu. Asi pakutanga ipapa regai ndicherechedze uvepo hwemaministries edu ari pakati pedu akati kuta, matanhatu neRBZ. Ndigocherechedza zvakare baba wedu vemweya, baba Shoniwa vari pano namai. Ndinocherechedza mufundisi nevamwe wadare vachazotisuma patiri. Ndinokucherechedzai mese, ndoziva kuti nguva ifushwe. Kuve kwenyu pano inguva 9. Asi tinoda kuti sunungurai uso. TV haidi zvekudaro daro izvi. Sunungurai uso munyatsogara makadekara. Ndozvinoda TV. Haidi unge takunotsemura huni 9. Notutsemura huni hakunakidzeka. Saka munhu akanzi atsemure huni anoenda akatsamwa. Saka nyaya iri pano tinoda kuitaura noti isi tinotanga taita ongororo netsvakiridzo. Muongororo netsvakiridzo tiri kuona kuti nyepero yakuita vanhu munyika dzedu, mumhuri dzedu, mumakereke edu, munharaunda vakunyepa zvinotofambisa mota, kusitata mota kunzwa kuti kekekeke nokunyepa kwevanhu. Saka isiri kuti kunyepa uku kunofamba neropa here kana kuti kunofamba nemunhu. Asi mukutarisa muupenyu, munhu anonyepa mukasamuchenjerera anoba futi. Nekuti kuti unyepe unogona kutenga uchifana kuti uzive kuti wanga wambotaura chii nesuro. Regai nditange nemunhu waMwari. Tipei zita renyu kuti munobata sei. Ndinonzi Pastor A Chindudzi. Ndinobata ndiri kuAFM in Zimbabwe kuno kwaMutare. Tinokutendai nouvepo pastor. Ipaiwo chishevedzero vari pedyo nemi. Ndinonzi Vamadombiro. Tinobata ndiri kuManicaland State University. Ndiri mudzidzisi ikoko Mazvita. Tinokutendai nokuti mumashure mechirongwa ichi munodzidzisa vana kusanyeba. Pamusoroi ini ndinonzi Muzvare Tendai Linet Mudewe. Ndiri kubvawo kuAfrican Spirituality Advocates. Ndinobatawo ndiri munyika yese yeZimbabwe nekwese kunogara vanhu verudzi rwechiAfrica rwechitema, tichipromota African spirituality, matsika, magariro nechinamato chaiitwa nemadzitateguru edu. Tinokutendai nouvepo. Ini ndinoitwa Maishoniwa, ndiri mai mufundisi. Pamusoro pazvo ndiri law librarian kuAfrica University. Ndinokutendai nouvepo. Topinda munyaya yedu. Ndakumbotanga nemi Maishoniwa. Chinokonzera kuti vanhu vanyepe chii? Nokuti dzimwe nguva vanhu vanonyepa nekuda kukwana. Hamusati mamboziona? Vanoda kukwana pavasingakwani. Asi chiko chinokonzera kunyepa? Tobva tatarisa futi nerimwe divi racho. Imbotipai tinzwe. Ini ndakaona kuti chinokonzera kunyepa ndichanyanyorerekera kuve chidiki nekuti ndo vandinowanzoshanda navo. Ndichitarisa vechidiki vandinoshanda navo, chinonyanyovakonzera kunyepa kukwana sezvamataura, nekuti vanenge vachibva kunzvimbo dzakasiyana, marererwo akasiyana, mawaniro evabereki vavo akasiyana. Saka anenge achida kukwanawo pane vaya vanonzi vanazvo, zvekuti mumwe unosvika pakunyepa kuti baba vake ndiminista chaiko, mumwe otonyepa kutoti ndiri mwana wapresident, asitori mumwe achingotsvaga kungoti angonzi nayewo anazvo mukurarama. Vauchirei maoko. Asikana naakomana ndinoti tuoko ndati vauchire maoko. Mazvita nyaya yekuda kukwana mufunge chinhu chinonzi upenyu nechinhu chinonzi Mwari chinoshamisa. Zvatiri zvakatikwanira. Upenyu hune nguva. Saka ngatiregei kuda kuenda kunhanho yekumberi. Izvozvo ngatigutsikane vabereki vedu vatiinawo ivavo ndiwo havatengwi mufunge. Hakuna mubereki akashoreka, hakuna hama yakashoreka, iwo hauna kushoreka. Ndomboya kwamuri pastor. Munoiona senyaya yedu. Tinenge tingoti ga kuti tipanane mukana ndotoda kuzoenda kushamwari dzedu futi. Ini ndiri kunyanya kurerekera kusaidhi rekuchechi. Kuti vanhu vanogona kunyepa vari muchechi. Vanhu vari muchechi vanhu vakabva kunyika vari kuuya kuzotendeuka. Saka munhu kana apinda kuchechi haasviki nekutendeuka,
anotombotora nguva kuti azonyatsonzwa kuti shoko raMwari riri kumboti kudii kuti ndiregedze kunyepa. Saka isu kuchechi tinovapa mukana wekuzotendeuka mukufamba kwenguva, tichinzwisisa kuti vanhu vanogona kunyepa futi vari muchechi zvitori muropa kana kuti zvichakatoita kunge chakadyarwa maari, asi isu sevafundisi tinee tichivavarira kutendeuka kwavanhu ivavo. Mashoko akanaka arotaurwa napasta vauchirema maoko. Vaburitsa chokwadi kuti vanhu vanototendeuka vamuchechi, nekuti kazhinji fungidziro yatiinayo ndeyekungoti ndewe kuchechi, ava ndeve kuchechi. Saka wamuchechi unotozotsvaga kuti komuno ndakaingei. Kuchechi kunomboitawo sekubhawa futika. Hanzi vanodzidzira doro ina sandaridzidzirawo zvangu kaenda handidi kuridzidzira. Vanzi vanenge vari mubhawa vaye vanombotanga vachangopinda ongororo netsvakiridzo ndozvairi kutidzidzisa, achingodokerwawo warimo achimbotanga ambonzi inwa izvi isi iri harinyanyovava iri, anozotangisa kuzototora udhakwa aimomo. Saka mataura zvakanaka kuti vanhu kana vachitsvaga kutendeuka anogona ngouya nechipo chake chekunyepa, nekuti vanhu vari kuti iye zvino zvasanduka ka nyika ndo yakuchechi, chechi ndo yakunyika. Handizivi kuti zvinofamba sei. Baba Madhombiro munoiona senyaya? Mazvita maichisamba endinoona sokuti kunyeba kunobva panyaya yekuti iwe unenge usina kugadzirira upenyu hwako, saka inyaya yekuti unoda kusvika panguva yekubhilivhisa. Kana uri mwana notanzwa kuti kana vamwana vanonyebaka, mwana anogadzira upenyu here kana kuti upenyu hunenge hugadzirwa nevabereki? Inyaya I think inyaya yabudiswa pachena navambotaura inyaya yekuti kukwana. Unoziva kuti une kwawakabva kwakasarira stereki, saka unoda kukwanawo patimu yakaenda kudhara. Saka nedzimwe nguva hauna patience dzokuti usvike pakasvika vamwe unofanira kunyengerera kusvikira wasvika chaipo. Mashoko makukutu ari kutaurwa nai. Hanzi kana wasvika pane vamwe unoda kuita saivo. Isusu dzidziso yedu inoti iva iwewe kunyange ukasvika pavamwe. Asi kana wasvika pavamwe usavave vamwe, usamare vamwe, ita iwewe. Nekuti mukumara, mukukwana, mukudini ndo patinozvikanganisa ipapo. Tomboya kuna muzvare mukiona senyaya? Maita basa. Ndinoona kuti chinokonzeresa kuti vanhu vanyebe zvinogona kutaurwa kuri kutaura kuti zviri muropa. Hongu zvimwe zviri muropa tinonga tichiti super African spirituality zviri mudzinza, zvimwe zviri kubva kunature, kuenvironment. Saka tinoiti nature controversy yekuti unhu hwedu hunogadzirwa neenvironment here kana kuti uri kugadzirwa neropa. Saka zvese kunyeba kuri paviri. Vamwe vari kukunzwa nekukura kwavo, kukudzwa kwavo. Vamwe inyaya dziri muropa, dziri nyaya dzinodzoka mune zvakakanganisika mumadzinza, zvoita kuti vanhu vanyebe. Voba onzi ane shavi rekunyeba uyu, ane shavi reumbavha. Ndizvozvo kana kwakuchechirengera angunzi dhimoni nai. Mashoko akangosiyana. Ngatisangade muchikamu chinotevera. Maita yenyu vadikani, tiri kuno kwaMutare kumakomoyo. Mufaro wedu tinokuigirai kwaziso kubva kuguta guru reHarare. Tine maministries edu matatu ari pano neRBZ yakatitsigira. Nemi mese tine mastudents, tine vabva kuchechi kunzwai kumbundirwa. Nyaya iri pano inosuwisa, yaparadza wanano, vanhu vari kurambana nenyaya dzekunyepa. Yaburitsisa vamwe mabasa nenyaya yekunyepa. Yadzikisa vamwe kudzingwa mabasa munyika nekupi. Kunyepa indava. Baba Tarona ndaona mune microphone. Taura yenyu. Sei vanhu vari kunyepa? Taurai ndiri kunzwai? Okay, indoona sokuti kunyepa kuri paviri. Kune kunyepa kunobatsira, kweta kunyepa kumwe kunodzera kumashure. Kunyepa kunobatsira kunobva mutsumoya inonzi rume risinganyepi harirori. Kazhinji kacho vanenge vachiti ukatanga watongobuda pachena
dzimwe nguva zvaunenge uchida kuwana kumberi unogona kushayiwa nokuti unenge usina unenge wakurumidza kutoonekwa zvauri kuda kuita, asi unombotora nguva uchiredzva uchinyengerera zvinhu zvauri kuda kusvika zvaita. Ndizvozvo. Yechipiri, kunyepa kwandinoti kwakaipa, kunyepa kuri kunzwa zvikuru nemasaisai emazuva ano, nyaya dzemafoni, nyaya yekuziva kuti kana ndikasaonekwa kana ndikasazikanwa kwandiri kana kuti zvandiri kuita zvinogona kundibatsira kuti ndisawana zvakaipa zvinouya kwandiri. Dzimwe nguva ndogona kutotaura ndakutosvika ini ndichiziva kuti handisati ndatombomuka kwandiri kubva. Saka ikoko kunyepa dzimwe nguva kwakanaka asi dzimwe nguva kwakaipa. Asi zvikuru zvandoona pakuipa ndekuti vanhu pakasava nechinodzivisa kana kuita kuti munhu atsiurwe kana anyepa zvakaipa, izvozvo zvinoita kuti zvirambe zvichienderera mberi. Ndizvozvo hanzi kunyepa kwacho dzimwe nguva kunoda kudziviswa. Handizivi kuti pane anowirirana nababa Taruona here. Imbova uchirai maoko. Nokuti zvavataura kati kaenda zvinotaurwa nevana vadiki mazuva ano vari kuti hanzi kunyepa kune malevel. Ndo zvataurwa navataruona hanzi zvine malevel. Imwe level yakanaka, imwe level yakashata. Pane mwandaona anga ine chishevedzero ndiani? Taura yenyu. Chiremba. Mfundisi wangu. Ndinofunga kuti kunyepa watova mweya. Usingori muropa chete asi watova munharaunda, mumararamiro evanhu. Zvichinyanya kukonzereswa paeji yatatova yesocial media. Umwe unobuda ari pamota isiri yake okunyorerai pasi kuti Mwari wandiendesa mberi. Saka munochiona kuti tisingataure zveropa chete, nharaunda yatatove ndeyekuti umwe nemumwe anofunga kuti mikana mizhinji inovhurika kana vanhu vakandiona kuti ndiri pari nani. Pamwe ndinova neshamwari dzakakwirira nekuda kungoti zita remunhu ringonziwo uri kuraramawo mazuva ari kurarama vamwe. Thank you very much. Mashoko makukutu ari kutaurwa. Hanziwa kunge mweya. Saka ini nemi totochenjerera tirege kubata nokuti kana wamweya uchaoneka pauri. Izvozvi muno urimo. Izvozvo kana zvataurwa izvozvi yakuti munhu cellphone yako nyepesa kai. Munhu asati ageza unonzi ndaapadhuze. Ndakutouya. Ndapakati amungamoni. Kunyepa kwakangoshata nekuti marongero haarongeke zvakanaka kana tanyeperana. Ndikati ndinoya musi wemuvhuro indozoya musi wechipiri. Urongwa hwese hwatopunzika. Ndingamboda kunzwa kune mumwe abva kupoli mastudents. Pana anozvibhiga here ndimuri muzera racho. Ndiani sumudza rwokopiwe chishevedzero. Sei kunyepa kwakuita kunge tikaisa kuchirungu kunge lifestyle kunge zvakangonaka. Munotosara mosefa mega kuti apa time zai apa divide apa. Hamusati manzwa here kuti kunomwe munhu anonyepa zvekuti kana akataura rufu vanhu vakanzi manzwa nani? Vanzi tanzwa nemukadzi waMozisi, unzi chimbomirai kuchema. Munhu anotenderera chingoti ndine kasoko ari kutya kutaura munhu uye nekuti anodini anonyepa. Handei taura tinzwe mwanangu. I think isusu vechizera vechidoko chinoita kuti tinyepe is because of social media. Like munhu anofila competition kuti zvinhu zviri kuita nhingi inini ndatosarira. And anofunga kuti izvozvo ndo zvinoita kuti adini zvimuendese kumberi. And tozonoti pekupedzisira munhu anoononga zvinhu zvakakosha kuti anyepe kuti akavhe zvimwe zvinhu zvaanenge aita zvakashata. Mashoko akanaka muuchire maoko. Hanzi anofunga kuti ndo zvinomuendesa kumberi. Handiti kufunga kaukoka ko kana usina kuzoenda kumberi. Hazvina kufanana nekurota here. Hamusati mamborota muri director here imi. Hamusati mamborota muri president here imi. Asi kana masvinura kudai mune muri magumbeze eumba kwenyu. Saka isusu tiri kuti kana muchiti zvinoita kuti uende kumberi, iwe ukaona usina kuenda kumberi, unorambire uri mugwara racho. Iwe utaura toni. Ngatiti gaga kuti tipanane nzvimbo yekutaura yakawanda. Tataura nababa zvikanzi rume isinganyepa rirori. Panzi rume isinganyepa rirori anti. Ndopa good example ndiri kuchikoro. Assignment yangu iri June. Assignment yangu iri June ndikasvika ndikaudza sei kuti ndasanda ndapedza kunyora. Vakagona kunditi ufuna kubhadhara fine. Pandinotodza kuti aseka ndakarwara paweekend.
That's the reason it was no your assignment. Kwandiri it's an advantage. Assignment yangu chatu nani na say you mark. Ndio usema mark yaona vamwe. Is an advantage kwandiri. Asizo zvakambonaka here nemuchirema uko. Iwo manyepero aya ekuti ndarwara aya. Zvinozoita munoziva kuti kazhinji chakatanga ndo chakachenjedza ndo kutaura kwavakuru vedu handiti iye zvinezvi zvinhu zvaoma mukati menyika munozviziva zvaoma pamusoro pevanhu vakanyepa nekuti kunyange mabasa akunetsa kushanda aya ukataurira munhu kuti aiwa tinotaurirana tozodai achada akambovharwa ka akambonyeperwa saka tinorarama seiko munyika inonyepwa munyika yakaoma ngatisangane muchikamu chinotevera. Maita henyu kuno kumakomoyo ndinonzwa kunyatsofara ndiri mukadzi waSummers maichisamba handimonzwa kwese kuno takangozara chisamba school chisamba singles chisamba river ana baba madzimambo naye uchirei mukadzi wamambo maita henyu ndombouya kwamuri mfundisi tinorarama sei kunyepa kwakuita kunge kwabhabhatidzwa toita sei nevana vedu vechikoro inzwai vakunyepa chikoro kuti ndakanchirwara arovha kubasa anotanga achirwara asina kuita basa angacha baba vakanonoka kumba vanoya chinyepa unzi mota yafa asi mukazoongorora inofira pa1 place nguva yese vanokanganwa unongonzwa yazofira tapfuura pazuva mangwana futi mota yafira pazuva ko zviri kumbofamba sei? Isu sevafundisi tichiona nyaya yekunyeba nekuwanda kwayaita regai nimbobata kudivi revana pamwe pacho vabereki ndisi tinokonzeresa kuti vana vanyebe ndapa anouya achitaura nyaya yake pamwe pacho hamumubhilivhi kazhinji mwana akataura nyaya anongonzi haiwe ibva pano iwe haiwe ibva pano saka kusvikira mwana akutongoti ndongovaudza zvekunyeba ini ndikasvika ikoko ndovaudza kuti zvekuti ndaikuti isu tatadza kupa vana vedu mukana kudivi redu rekuchechi ndambotaura nyaya yekutendeuka kuti isusu tiri kufanira kunyatsoparidza vhangeri rekutendeuka kuvana nevanhu vakuru vana baba kunewo vamwe vakaoma musoro vekuti chero mukavamuparidzira anogona kurinzwa ipo achingobuda dhoo chete anototanga kunyebera padhoo ipapo foni ikatongoringa akutonyeba kuti ndaanda kutosvika ndatove mutauni iye achitori padhoo repachechi saka zvinhu zvakadaro isu sevafundisi tiri kuona kuti tine basa rakakura rekufamba tichiparidza rekuparidza chero mumacolleges rekuparidza chero mutauni murodhi chaimo vanhu vari kufanira kunzwa shoko raMwari. Amen. Mashoko makuku taurwa napasta ndaimbotarisa vanhu wechidiki akandudza akanzi amaisamba kuna vamwe vanhu vane simendi musoro handizoziva zvangu kuti ana chiremba vanopa bvuma here kuti pane vamwe vanhu vane simendi musoro nekuti vabereki hatisi kupa vana vedu nguva vatariri vevana hatisi kupa vana nguva nekuti kana tikavashayira nguva vanotimonyongodza handiti mazvionaka vanotimonyongodza kuti tivateerere zvino kazhinji mukumonyongodzwa ndimo mukunyeperwa. Ndiri kuuya kwamuri muzvari nyaya yekunyepa yataurwa kuti inenge demonic inenge inozara vanhu iri kutibatsira chii toita sei kuti kunyepa kuperi? Maita basa ndaida kungodzoka zvishoma panyaya yemataura yekuti vana vari kunyeba zviri kubvepi toita sei. Kare makare vanhu vedu vaiziva kuti kunyepa kwanga kwakaipa hakubvumidzwi pachivanhu kunyeba asi tine zvakawanda zvakauya munyika netsika dzatakatora dzakauya munyika dzakatidzidzisa kunyeba. Honai ndopa muenzaniso vatinoti mapoliticians vanonyeba vanhu vanonyeberwa tinonyeberwa saka kunyeba kwakuita kunge chinhu chiri normal chichiitwa nevanhu vari pamusoro vatinonzwa zvavanotaura vatinotarisira kwavari vachinyeba nhasi anyeba mangwana anyeba achingoramba achitovhotegwa achingodzoka achinyeba saka kunyeba uku kwaacceptwa nesociety kuti it's normal to lie. Mashoko akanaka ari kutaurwa nai asi inini ndingangoda kuti kuna muzvare hatigoni kubva tapenda vanhu vese nebhuracho rimwe chete kuti mapoliticians anonyepa kuna vamwe vanotaura chokwadi
kune vamwe vakataura chokwadi chikabuda. Saka kana tichida kutaura chikwata chevanhu, ndofunga tikati vamwe nekuti kana kuchechi manzwa mufundisi ataura kuti kune vamwe vanonyepa kuchechika. Saka asi hatigone kuti kuchechi vanhu vanonyepa, hatigone zvakare kuti mhuri dzinonyepa, dzimwe saka ngatigare takazvigadzirisa izvo. Handi vese vanonyepa, vamwe vanonyepa, vamwe havanyebe. Imo muno kune vanonyepa, vamwe havanyepe. Maimfundisi handei indoda kutsigira zvataurwa namufundisi Chindudzi kuti kunyepa kutoti kupere doctor, kunotoda kutoti tigare tichinzwisisana sevanhu, nekuti pamwe pacho kunyange kumabasa uko, regai ndireurure ndoda kuenda kudenga. Dzimwe nguva kumabasa uko unotogona kutonyepa, unouraya sekuru vakafa kare, ukatobatwa maoko kuti ugone kuenda kwauri kuda kuenda, nendava yekuti pamwe vari pamusoro pako unotozviziva kuti ndikataura chokwadi kuti imi muri bosi vangu, ndouya ndoti mama ndoda kumboenda kusangano asi ndiri kunopedza 7 days ndichinamata ndiriko, munotanga kunditi ayo pane chakati chida kuitwa, chakati chida kuitwa, asi ndakati sekuru vafa, mondidzivisa kunovachema here. Saka zvinongoda kuti sevanhu tinzwisisane, ndikaziva kuti mufundisi vanondinzwisisa, nyangwe ndikataura chokwadi chinengei havazondirangi zvinorwadza, nokuti chimwe chinotiza vanhu pakutaura chokwadi kuziva sezvataurwa nestudent ati ndikanoudza lecturer zveshuwa kuti handina kunyora assignment nenguva, wakutobvisirwa mamarks. Saka dai zvaingobvira sevanhu tichirarama tangonzwisisana. Mashoko akanaka ari kutaurwa. Ndiri kuzvifarira nekuti imo munomu mune mabhosi akawanda anooma musoro apiwa fomu so. Asika sekuru ava vari kufa kakawanda. Munhu anoya kunzi baba wangu washaika, munhu vamwe votokolekta, ndi mabasa anoita chema. Hazvityise here kudya chema yemunhu ariko kumusha? Hazvityise here kudya chema yemunhu ari kumunda?